Greetings and more greetings to you good people. My name is DJ Holly and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapo, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugaro wepanapa, ndangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Nyaya yandauya nayo inyaya inonzwisa tsitsi, inyaya inosiririsa kuti ndo patasvika apa semaZimbabweans. I will put a disclaimer panyaya iyi. Handina madetails akakwana, but I just felt kuti ndingouya nayo panapa ndikuratidzei zviri kuitika. Nditika ma1 pane maZimbabweans 2 akapiswa kuPretoria nezuro. Handiziva kuti nyaya yacho yavakapisirwa inyaya yei, but according to video riri kusekulata pane zvavainzi vataure chokwadi here. Pari kunzwika mavoice emaZimba futi kumashure achitaura kunzi uyu ngatimupisei, uyu ngatimubudisei. Handiziva kuti ndo patasvika here apa senyika, kuti tiri munyika yavatorwa tiri kutsvaga kurarama tese but tosvika pakuzopisana. Rimwe video racho rechi2 rinotozobuda vanhu vakatsva pachitopfungaira utsi, of which this is very sad and zvinorwadza kuti tasvika pakadai so. Ma1. Unfortunately, I'm not going to play the second video. Ndicharikanda ku WhatsApp platform kwedu moona ikoko handitika, but I'll play the audio on the second video mozvionera, because panenge pachibuda maimages asina kunyasoti tsvikiti, vanhu vakaita sei vanhu vakatsva. Handizive kuti inyaya yei izvo pavidhio pacho papa vasi kutaura futi kuti inyaya yei, but ticharamba tichitsvagurudza kuti tizive. Kana pana anozivawo kuti inyaya yei, unogona kungotibatsira mucomment section. I'll pin your comment kumusoro utoudzawo vamwe kuti zvakambonyatsofamba sei. Handitika, but kurwadziwa nekubatikana kwangoita kuti ndiite nyaya iyi nekuti ndizivisewo vamwe vedu kuti hama dzangu, kana tiri kunyika dzekunze idzi tiri vamwe chete, tiri hama nehama, whether hatizivane, but the fact yekuti tiri kubva kuZimbabwe, the fact yekuti tabviswa kuZimbabwe nenhamo tese, tiri hama dzimwe chete. Ma1 chaiyo inyaya inonzwisa tsitsi, inyaya inosiririsa. Handitika ndisingatambise nguva, rega ndipinde muvidhio iri ndikuratidzei muite sei muzvionere mega zvanga zvichiitika apa. Nanhasi ndichiri ndakabatikana, ndichiri nekurwadziwa kukuru kwandinako mumwoyo mangu kuti why zviri kudaro, sei tasvika ipapapa. But dzimwe pfungwa dzofunga kuti dai zvinhu zvava zvakanaka kumusha, tingadai tiri tese kumusha, tichishanda tiri pamusha, dai tiri
tiri munyika yedu zvinhu zvakanaka, tisiri kunyika dzevatorwa, tisina kushungurudzana kana kupisana kana kuitika izvi zvese zviri kuitika izvi. Saka tinongoramba tichingonamata, tinongoramba tiine ruvimbo, tiine tariro kuti one day zvinhu zvichanaka munyika yedu, todzokera munyika yedu handitika. But in the meantime, ngatirambe takashinga, ngatirambe tichizvibata, ngatirambe tichishandira mhuri dzedu, toregedza kurwisana kumabhawa uko, toregedza kurwisana, tosiyana futi nevakadzi vevanhu. Ndozvimwe zvinhu zvinoita kuti vanhu vazosvika pakupisana. Tosiyana futi nepekuvharana mari. Kana une dhiri risina mari, kana une dhiri risingabude, usavhare munhu, chingosiyana nazvo, woita sei, wotsvaga rimwe bhinda uko rekuita, nekuti pakuvhara munhu ipapo ndopakuzokuhayira mafia rouya rokutora rosvika pakukuita kanyama. Pakuzopfimba mukadzi wemunhu ipapo ndopakuzohayirwa mafia rouya rokutora rosvika rokupisa futi handitika. Saka ndingokumbirawo hanzvadzi dzangu, vakoma vangu nana mai vangu kuti ngatingozvibataiwo kana tiri kunyika dzekunze uko handitika, tiitewo hunhu, zvisasvike pakadai so. Toziva chatakafambira nekuti nhamo yedu iri kumusha, tese tunoita sei, tinoiziva handitika. Right, ndisanda playa video nongogara ndichitaura kuti kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate namba dzangu ndodziri pascreen idzo. Kana une bhizimusi raunaro rauda kuti ndishambadze, ndibate futi pasame namba idzodzo handitika. Toita sei, toshambadza bhizimusi rako handitika. Gwenzi rePhytomed ndo gwenzi raunofanira kugara unaro mumba no matter what. Inini dumbu rangu raparinani rikuita richipera, ndikuramba ndichirova tea iyo kuti risvike pakuita flat panozosvikawo sama time, aiwa ndendiri bore handitika. So ukaita musoro, ukaita mudumbu, ukaita zvironda zvisingapore, ukada kucleana system, ukaita zvirwere zvepabonde, kana uchitadza kufadza mumwe wako panguva iyoyo, ndo gwenzi rekuti unoshandisa iye. Ukashandisa iri same time unoona ma-improvements, unoona ma-changes handitika. Saka make sure wabata namba idzo dzakanzi +263 kana uri kuZimbabwe wotaura nemusikana anonzi Nyari. Kana uri kuSouth Africa unobata namba dzakanzi +27 idzo wotaura nani, wotaura naFochi handitika. Zvinhu zvako zvoita sei, zvinhu zvako zvoendeka, zvinhu zvako zvoenda kumberi handitika. Right, rega tipinde muvhidhiyo iri muzvionere mega, musazoti wolantaura nyaya dzaasingazive kwaasina kuswera. Aiwa, inyaya iri kutondirwadza, inyaya iri kutondibata kuti tasvika apa sei, patasvika apa pakuti tinosvika pakupisana zvekudaro. Mawani chaiwo, rega tinzoti zviri kufamba sei. Arikutaura man. Arikutaura mani munhu. Asatataura chikoma fina memitra paino kutaura pa. Uyu ataura chokwadi ngakuti kuramba. Uyu unoziva chokwadi. Uyu nomhaka yanjirango. Chakasha huku man.
Right, mazvinzwira ndo zvanga zvichiitika izvi, and ndakumbirawo I won't show the rest of this video. Ndichatry kuvharavhara dzimwe nzvimbo because zviri very sensitive. Mazvinzwawo shinzi uraya zvakazara kugokwe izvi, handimeno kuti mweya upi watibata kuti tisvike pakadai so handitika. Let me just play the second video muzvionere mega, muzvinzwire, but zviri kunyatsonzi vaurayirwei chaizvo chaizvo, nyaya yacho haisi kuzikanwa kunzi yakanyatsomira sei. Tizombowana mukana wekuti polisi yakauya mamukasema maZimbabweans vakomana kumusha vapiswa kunzvimbo yePE, vanhu vapiswa mana vapiswa kuno kuPort Elizabeth, vakomana muarea. Zvakaoma yedu, zvakaoma. Pane mwoyo isina kusimba musavhura. Mwoyo isina kusimba musavhura. Ane mwoyo isina kusimba musavhura. Ane mwoyo isina kusimba, please musavhura. Ane mwoyo isina kusimba musavhura. Zvakaoma. Tatongomuswawo muarea muno zvikanzi pane maZimbabweans apiswa. Ndiava muri kuona, ngoshayai motagataga vamwe zviri kutoitika live izvi. Tangosvikawo pasini izvezvi, handimoona kuti vachiri kutobvira asati vatoona, pasati patombouya even mapurisa. Zvichangobva kuitika izvozvi, but chiri kuitika ndechekuti hapana ari kunyatsoziva kuti chikonzero chii. Vanhu vangoungana vari kungotaura zvakasiyana-siyana, but zviri kunzi zvaitika kunze kwakuda kunochena. Saka rikandibvunza vamwe vari panapa kuti pamwe vangatibatsirawo neinformation yekuti zvingava zvii zvaitika panapa. Ndotangoti mutaura hamusi kubuda henyu papikicha iri kubuda uko. Ndangoti muri kufungidza kuti chii chingava chaitika pavana vakomana ava. Ndinoona kutori pamwe kutobridgwa chaiko nenharo nezvaitika ipapa patisinganyatsoziva information yakaperera, but nekufamba kwenguva pamwe tichange tichinzwa information. Hapana ari kunyatsoziva kuti chii chingava chaitika kuti vakomana vapiswa. Zvaizvozvi tikanyepe, but for the time being takwanisa kunge tichiziva information yese. maZimbabwe ndofunga muri kuzvinzwira. Ndiri kutorawo kubvunza vatangawo kusvika kuti ndinzwa kuti chingava chii chaitika, asi hapana kuziva kuti chii chaitika. Asi vakomana vekuZimbabwe vanozikanwa mazita avo, but hatigone kuti mazita iwo atitaure since pasati pasvika mapurisa, because tichida kuti vanhu vemutemo vatange vaona kuti zvakamira sei, sezvo vasati vasvika. Handiziva kuda vamwe network here, amoti network here. Sorry, akakafonelwa mapolisa. Amapolisa akafonelwa kudala yakata. Shem, network yangu yakata guys, network yangu yakata. Alright, nemwoyo isina kusimba guys, don't open. Anditi nemwoyo isina kusimba musatarise because chitiko chakaoma chaitika panapa. Chitiko chakaoma.
musavhure saka matombo ari pamusoro aroratidza kuti vanhu kuti vatanga vaponda vanhu ya anenge vatanga anditika Monakomana nyari wakomana wako. Mbuto munofana mune shori because ko ropa rinodonha pasi pemunhu mune ropa rinodonha pasi pemunhu Asi zvokuti dai kwakuti malume nguva yandasvika yayaka tagai vamwe vana Lolo Edwards vatorawo news tagai vamwe magroup vane mapages tagai vanhu vane mapages mahombe vatorawo news vaziso hamane shamwari tichiripo panapa ticharamba tichida kunzwisisa kuti chingava chichaitika so that tikwanisa kunge tichinzwisisa kuti zvii zvingadai zvaitika zvinhu zvaitika vanhu vatozama kufonera mapurisa kuti vasvike vanhu ava guys vana vapera kutsva varatidza kuti vanga vachiita kunge vari kupondwa here sort of like because unoona kuti pane matombo aripo zvakaoma mupe muno mupe area yekuenda kudispatch muri muslow ya zvakaoma vanhu vakatoungana zvakaoma yeah. So guys, Mawan, Port Elizabeth. Nyai, hai. Saka Mawan akomana. Saka komana vanga varangana komana. Vari 4. Vamwe ndo vatiza. All right. Hey. Hey. Mukomana ndiye mutemera umwe wandoziva. Ndiye. Ndakatomuona asi mari muzuro here pacomplex. Hai. Ya zvakaoma. Zvakaoma. Guys zvakaoma. Okay. Diesel. Yes. Hanzi atotora diesel. Asanga adrena diesel. Chigubhu chedhizi sabati because zvinhu zvabatwa nemapurisa saka vatodhirena dhiziri zvakaoma guys. Right, muri kungozviona ndatraya by all means kuvharavhara kamera payanga ichiswedera padhuze nemutumbi iyo kuti tisarohwe neshamhu yeyoutube handitika but ndirori vhidhio racho kwamuri kuona kweblack ukoko vanhu 2 varipo ipapa pavakafa ivavava ende haasi mafanisi ende haisi nyaya dzekutamba nadzo ma1 so ndo nyaya yanga ndichingofamba nayo zvamanje manje kuti ndikuratidzei ndikuzivise kuti ndopatasvika apa senyika ndopatasvika apa zvinhu hazvina kumira mushe kumhiri kwemakungwa kunze kwenyika kwatiri kugara uku ma1 chaiwo handitika. So as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Ngasangane mvidhio rinotevera.